Mhondoro Tasvu wauya wauya mudzimu unoyera. Mhondoro Tasvu ndimi matitura kamutoro unorema. Kunyange mhepo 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 dzadzinza dzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tateguru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we tinotemba nemi sekuru ndimi matisunungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera. Ndimi kamafamba runyaniri kukwati kwatekuru Tasvu. Eh. Mabva kupa? Kubva Mozambique kuBungwe. Kubungwe. Eh. Ah, Mozambique nasi yapindira. Okay, makamira sei apa? Ukama hwenyu hwakamira sei apa vazukuru? Uyu munin'ina wangu. Muri kuwana munin'ina? Tiri kuna nemunhu. Bungwe iri papi bungwe? Bungwe kudhake. Okudhake, chitofe yake. Tasvika ukaronda pakati panapa. Okay. Dhake iri kupi? Dhake tikabva. Tabva Magwe toenda pana Bungwe tozoenda paDhake. Ah, tikabva Tikabva Magwe toenda paDhake. Tikabva paDhake toenda kuBungwe. Toenda kuBungwe tikabva paBungwe takuenda Karonda. Karonda takuenda Nyambani. Kunyakapiriri va? Inenge iri kumberi. Nyakapiriri kumberi. Ah. Alright. Okay, mutanzwa sei kuti kwana Tasvu? Makaziva sei kuti kuna sekuru Tasvu vari kuZimbabwe tete vanokwanisa kutibatsira? Usakochekere makumbo gara wakatambanudza makumbo. Ah, ndakaona vamwe vangu kuna mumwe wabedu uko kwani matelefoni anga achishandisawo aenda mumayoutube mafacebook ndo matakabva taenda kutarisawo mumwe tichingoona onawo zvanga zvichingoitikawo mabasa aiitikawo ndopatakazotorawo nomero dzacho dzaibudiswa pasi dziye ndopatakazo Uyu akabaira kupenga. Uyu chii uyu ari kuita kunge ari kuvhiringidzira asi akabaya. Gome ndekwakokota ka ungaba matemba ano munopenga. Ah, uyu kuba haana kuba. Problem aita kuti tiwe panapa ndeyekuti uyu uyu ndinenge nawangu zvandakasira inini. Iwe baba wako ari kupi? Vabereki vari kupi? Baba tazivi kwese. Amazivi. Takakura nambuya mai vakafa vakati vachibereka uya pashaya mai. Okay. Ndopakashaya mai. Saka isu takasara tiri 3. Kusara kwakaita tiri 3. Hanzvadzi yangu kana Iwe mira kwenya. Hanzvadzi yangu kana ndakasirana nayo. Anonzi ani munin'ina wako? Anonzi Araushu. Iwe gara mushe dzikama gadzikika apa. Ndo Araushu ani? Araushu Emilio. Araushu Emilio. Ah, ndo akuMozambique chero. Araushu, Araushu, ara. Araushu. Anotaura. Ah, anotoda zvekutoti kana zvamubatawo paya ndipambotaura wega iya. Kana atofunga kuti ada kutaura paya anongotaura zvekuti hazvinzwisisike zvaanenge achitaura taura uya. Okay. Iwe unonzi ani iwe mukuru wacho? Inonzi Bento Emilio. Bento Emilio. Uyu Emilio Araush. Araush Emilio. Araush Emilio. Ava titi ava kwada kwada chikonzanidzira. Anonzi Avo wako. Antera. Antera Emilio. Antera Emilio. Ambuya wako vakakura vachikuchengeta vanonzi ani? Ndo anonzi Antera Emilio. Antera Emilio. Ah. Munaberekwa muri vangasi musha? Tanga tiripo 3. Muri atatu. Ah. Okay. Uyu ndiwa uinaye? Uyu ndo wandinaye. Ko mukuru ndiani? Mukuru. Iwe gara pasi. Wokuyamba ndini. Wechitu? Ariko anachisira naye ndiye akashaya. Ungari musikana. Ari musikana. Ah. Uyu ndo mudiki. Uyu ndiye mudiki uyu akati amai achibereka uyu achibvashaira tu. Vakafanana. Okay, enta. Atatanga rini kufunda? Akatanga rini kupenga uyu kuvhiringidzika zvaari kuita? Nyaya yacho apa uyu kuti atange kupenga akatanga muna June. Nyanyanya chakaita kuti mumwe wangu asvike pakudai so inhau yekuti kukura kwatakaita naambuya ndo aitichengetawo tichikura naye. Mira ipapo Tony. Mira kwakadaro. Unoona iwe uyu miri wauinawo si wako so wakutokurwa miri natsoka. Wakufunga kuti chii chatakaita pamwana uyu. Kunyepa. Chandaona muzukuru ndechekuti utano hwako wauri watodzikira hausi miri wako zvichireva kuti wakudyika mupfungwa nemundangariro kubva pakufunga kuti ah ko zvatikaita pamwana uyu takazviitirei ndiri kukurevera nhema here muzukuru une waane mufungo iwewe nhasi kuti zvatikaita pamwana uyu takazviitirei Parema kudaira. Tise tise ndodo pamusuwo. Sekuru vari kureva nhema here? Uyu anzariyo ndatomubata muroyi. Uyo antera uyo atobatwa pana nasekuru hanzi muroyi. Wanzwa? Ukaona iwe Robert. Sekuru. Ukaona vana akakura nambuya uyu iye mukomana atoroya akatopaswa uroyi akutomuka chaiwo silo kutamba. Iye mukuru. Eh. Eh zvataura nasekuru wazvinzwa here? Ya, ndikuzvinzwa zvakutaura sekuru. Ehe, unobvuma here kana kuzviramba? Iye papa anozviti ndikuda kurota ndichienda kunoroya but andoroya ari. Ndizvo here zvanzi iwe unozviti iwe unoita kurota uchienda kunoroya asi nasekuru kwete iwe unotori muroyi unotoroya zvechokwadi. Unozviziva here zvekutaura nasekuru? Alright. Hapana kunetsa kudai. Wakatanga rini kurota? Kurota. Eh. Tapire tsitsika. Oya weka. Gakuria. Hanzi nasekuru sazvitsitsi Kutaura ndikuda kutaura but pane zvandikuona kugate. Ndikuona mbuya kundirambidza kutaura. Kugate. Kugate. Havasi kukwanisa kusvika panapa. Ah, vari kuti chii? Vakangomira kukura kubudisa musodzi. Ambuya. Oh. Unoona haide tsitsi rine mwana tasati kwenya kwakuita. Vabvunze ka vabvunze kuti ko zvinondiita sei ni Okay, svikai. Ngavauye ambuya vako vauye vagara apa vachitaure navo. Ambuya vari kubudisa musodzi. Ah, svikai izvozvo. Havasi kusvikika panapa. Panapa havasi kusvikika. Pasekuru Tasha havasi kusvikika. Ah, havasi kusvikika. Ambuya vari kuchema. Yeah. Ah, vari kukurambidza kutaura. Ah, ndikataura ndinogona kufa. Vaita sei? Ndikataura ini ndikwana ndinogona kufa. Oh. Kana unozo ko kana vachitya kusvika pano handiti wakachengetedzeka. Vanokuuraya sei iwe watosvika pano pasekuru? Eh. Vana munina wako ari kuseka nhasi kakuti go. Gabwera vo. Kusvikika. Ya, inini mai ndichitaura. Eh. Inini kurota ndakatanga, ah, ndakatanga ndiri mudiki. Ndichirota. Ndaingorota bosi. Kurota kwandaiita ndaizodzama ndichishamisika kuti handisi kurota bosi gogo vaingoti kana yakwana nguva vaindidedza chinditi mangava. Akangonditi mangava, inini ndinobva ndatova ndatobva ndatomuka. Ndinenge ndakutovateera ndichienda navo. Saka zvakangotanga zvichingondiitikira mukurota imomo pedzisira ndakutoona hazvisi zvekunziwo ndakazvijoinawo ndichida but ambuya ndo vakandiitisa ende vakapedzisira vakutorarawo neni vachindiita murume izvezvi so kana pandiri panapa mukadzi handina. Unorara nambuya? Ndinorara nambuya vavo ndovandinorarawo navo. Unorara nawo uri fridad here kana unoita kurota futi? Feya feya here kana ndezvekuita ku Ndakatanga ndichi ndakatanga ndichiita kurota kuzopedzisira ndakuita ndichiziva. But kubva ndauya panapa musi watakauya takauya tichinzi sekuru havapo panapa. Kurota ndikurota but ndikuona gogo acho hasikwanisa kupinda muno kana kuti ndidzimuka kana ndikaenda kurefu ndinozotongomuka ndovanenge ndatozvitonga. Watozvitotedza kana Ndatozvitotedza but kubva ndauya panapa handisi kuona zvichiitika ende handisi kuona gogo acho chikunyanya kuitika ndechekuti haasi kukwanisa kupinda panapa. Patakakupindisai pagirazi repa makavaona here gogo yacho? Wakaona gogo vakupinda pagirazi kuda pagirazi here? Eh, ndakavaona chibuda. Akatoona akapinda pagirazi musakatompinza pagirazi ndomusa mukakundikana kuuya panapa. Atitaura kuti gogo vakakuona pagirazi akasvedera gogo vari kutaura pagirazi. Eh. Okay. Saka muna June paakatanga mubvunzo wasekuru ndiwo wautendera tenderera. Makanzi makamuita sei nagogo pakatanga mukomana uyu kuita zvaari kuita izvi muna June? Chakaitika kuti uyu atanga kurwara kwakuita inhau yekuti ambuya vaida kuti vamudzvenisewo mubasa redu isusu. Saka uyu ane kakuramba kaakuita anoti dzimwe nguva akamwa doro paye anotanga kuashaudha achitaura zvese zvatinoita zviye nokuredzera maanenge akaita munhu. Saka ndo zvakazo uyu karipa ambuya achiti zvirinana mupengesi. Anenge achishedzera achiti chii zvamunoita? Anenge achitaura kuti ndimi kunditadzisa kuroora panapa mukuita basa rekundishandisa muchindiita murume panapa. Zvese zvamunoita ndinozviziva kuti mune hari mumba umu yamunoshandisa. Saka ndichaipwanya hari iyoyo. Saka Saka vanhu vanozongotiwo pamwe kukorewa but vamwe vacho vane kakunyumwa nyumwa kavakuita manje. Saka ambuya ndovakati zvinati mupengesi atadze kutaura zvaanongoita kuti zvagara zvisiri asina chaanenge achitaura. Saka Iwewe unorara naambuya handiti? Unoita bonde naambuya. Uyu maida kuti muite bonde naambuya muri two. Eh, aidikana kuti aitewo tichimukawo naye. Akatomboita? Ari kuramba. Ari kuramba. Nekuti uyu wandakasiya inini takatomuuraya tese naambuya. Angaita sei? Ah, ndakungonzi ngauraiwe. Ai, mhosva yake yanga iri. Ah, mbuya ndatoziva bozi vanopikisa vanasikawanisi. Oh. Ko hari iri kunzi iri kuonekwa nemunin'ina wako mumba iyi basa rayo nderei? Hari gogo anonditi ndiya tinoshandisa manheru paya. Akangondedza onditi mangava. Eh. Ambuya anobata hari iyoyo. Eh. Hari iyoyo ndatinoshandisa tinoenda nayo kwatinoenda nayo. Eh. Nemuswe watinenge tichishandisa. Eh. Ndiyo yatinofamba nayo. Munenge muchienda kunoitei uko? Ah, dzimwe dzenguva kumwe kunenge kune misangano imwe yekudzwa kumwe dzimwe dzenguva nguva iye kunzi kunogona kunzi kwadonha ndege dzevanhu Eh. saka kune kuchinoitwa misangano kuda yekuti tidziirire kuti tisange tichiroyera mukufamba kwatinenge tichiita. Imimi varoyi munoita musangano wekuti musaroyiwe? Tisava tinokundikana dzimwe patinenge tichipinda. Eh. Patinenge tichiita musangano. Unopinda sei mupamba pemunhu? Sepamba kana dzimwe dzinonga takafamba munhu pasina pekunzi kana asina kusvika mugoti akatinetsa kupinda mumba pavo tinongonosvika musi wambuya wakangonongedzera so paende pakunyange pamadziro apa tinoende kana tatoa mumba tatopinda mapinda tinoenda. Vanenge vachinongedzera nei? Nemuswe. Asi kana akasuka mugoti haapindi. Kana pakasuka mugoti panogona kunetsa kupinda. Mune muchipinda kunetei? Tinenge tichikwana dzimwe nguva kupinda vanhu vakutoatakura tongoenda navo kungoatendedza tendedza. Vatinenge tichingoenda navo. Wakatakura kare Robert. Munochuza sei munhu wacho wamunenge muda kunosumudza kuti nhasi tinoda kutenderedza? Ah, zvacho zvinoenderana kana kuti isusu mukutamba umo vakomana mumwe kungoti kana ndikanetsanawo naye Eh. ndinonguva kubva mbuya kuti ndanetsana neni. Oho. Saka mukunetsana munhu nguva inongokwana mbuya tinobva tatonanga papa. Anofanira kutenderedza. Tomutakura tomutendedza tendedza achibatiwa kana musoro chii mangwana unongomuka achirwara chingotsipa chii chii chii. Tomutakura tsitsi. Ah, finish. Saka nhai, wati zita ndiani? Inonzi Pedro. Pedro. Munin'ina arwara. Uri kutozviziva iwewe kuti ndozvamakamuita nambuya, ndizvozvo? Mbena muphume nemusoro. Amire kwenye. Iwe, iwe, iwe paito. Anonzi ani? Araush. Araush. Ndakukupuma nemushonga wamuswa sekuru kuti udzikame zviri kuitika pauri zvipere. Muphume mutsoka tsoka. Uite munhu kwaye. Ita so maoko yako nono. Tambanudza maoko. Siyana zvakuita zvokwenya kwenya. Handi mukoma. Iwewe ndiwe maka handiri kuziva kuti ndozvamakaita kune munin'ina wako izvi. Saka chazoita kuti uye kwatateguru Tasvu chii? Iwe uchinyatsoziva kuti ndini muroyi wacho. Eh, ndini muroyi wacho. Ini chaita kuti ndisvike kuno kwasekuru. Apa kana mbuya vakazozviziva wakabva usina kuvaoneka asi vakakuteera. Ini chaita kuti ndisvike kuno kuona kuti inini handina kuzviitawo nekuda kwangu. Saka inini chimwe chanyanya kuti chanyanya kuita kuti ndisvike kuno inhau yekuti ininiwo chaiye ndakunyatsoona zvinhu zvandakajoiniswa ndiri mudiki. Ndakudawo musha kuti ndiwanewo mudzimai ndiwanewo kana mwana. Saka ndopatakazoti svika kuno because kumashure kwese uko taimboti dzimwe dzenguva kana tikatiza mbuya ndikaenda kana nyangwe ndikaenda ndiri ndega kana kutaura pano ndasingakwanisi maprofita ndaingoti kana ndikaenda maprofita kwane ndaenda Eh. ndikangonotanga notsanangura nyaya yacho ndasingatokwanisa kana kugara zvandikuita izvi enda kutonzwa zvinhu zvichindirova ende kusvika ndasvika kumba ndikasvika kumba Eh. hatiwirirana nawo mbuya anenge achipopota kuti mama enda kupi zvamakuita zvisizvo mada kutendedza saka ipapa apa mukufamba kumuprofita kwandakapedzisira kubva uko akanditi ukaramba uchiita nharo idzodzi ndichapengesa futi iwewe saka apa ndakutotya kutokumbira kuti sekuru dai zvikakwanisika mundigadzirirewo kuti please please apa mbuya ndikuwaona kwandikuita kurodhi kwacho ndikadzoka kumba hameno handisi kuti zvinofamba sei. Zvandikumbira. Babo so entao kani so waika waika kwaini nai. Hanzi nasekuru dare rese watura kwandiri saka basa rese nezvauda kuitwa zvamaoko mangu. Nawo kucha. Usatye. Iwavo wako twafuna vanhu. Ambuya vako ivavo ndiri kuvada pano. Ambwera vanhu. Vachapauya pano. Hanzi Ambwera ine nditwa Tasvu. Hanzi ndinonzi Tasvu sekunzwa kwawakaita. Ambwera Vanouya mangwana pano ambuya. Dade. Hanzi pano ambuya wako vachatouya pano vaitozogara pawakagara ipano. Ambuya ane nhamo. Ukaona ini kana pandipata fiti. Eh, unoona kana ini pandinobata varoyi paipa muzukuru. Ndichita rini ukare kana ukasha. Handiti hasha ndobata varoyi ndichiseka. Pore pore so. Nditopata munhu. Ndinobata muroyi ndichitoseka ndakatodzikama sezvandikaita zvino. So akuda kukonzera mukwara uyu rapashi apitoka asambe. Ndiko zvotoda kugadzira mushonga wekuti uyu mukomana ari kurwara anogeza mushonga iwoyo. Ate mande pamuchoka pano. Eh, muchava pano kusvika musi wemande mukomana vachigeza mushonga mande pamuchabva pano. Muchipinda katenga avo. Muchienda kunotora mbuya venyu ndikuwada pano. Mungafara. Mazvinzwa here vazukuru? Chemera shiri abona masimbi timomufungaidza. Shedzo sekuru shiri vamboya nemoto nemushonga. Sekuru shiri. Abona masimbi. Hanzi uya nemushonga. Masimbi marashi. Vauya nemoto marashi. Nemoto wemarashi. Furumira timomufungaidza. Ndakare bwino. Ari kuere marashi. Aya furumira we. Ndikuda kutsvaka. Ah, uyu ndofiti udawo. Saka vachiri perambo yapageti. Apa tichazopaona. Ndobva tazotanga kutaura ndobva Oh. Akuya mboka kwako Robert. Sekuru moto. Ndinganotambiswa bhora handani. Ndomuka mutsipa uchirwadza. Akunyamura. Eh. Asi hazvinopera asi ona apa tamisa kukwenya amira kukwenya. Sara mudada apfungaidzeko. Eh. 3 days anenge atoara. Zvinopera munin'ina wako anopora ita zvakanaka tasava patamupumha pumha apa atodzikama toita zvakanaka saka mushonga tichakupai pano kusvika musi wemande muchigeza pere kwe 3 days anenge aita zvakanaka. Saka pane pandisina kubvisa ndabvunza mushonga uwu patichange tichigeza panapa tichange tichishandisa zvekuti kana ndikasvika kumba ukambuya anenge asina hasha. Yeah. Anenge asina hasha kutoa kutoa toa kuti kwasvika. Mukutouya nawo. Kutobvuma kuya nawo kuti kuya nawo. Dadi ndidi kureva mutokwera nawo. Handini ndiri kutaura pano tatu upenyu. Ambuya wako mutunouya nawo panapa. Handi ndiwo ati panapa kubva zvamakauya varikutadza kupinda. Apa vasi kupinda pano. Saka ungazotadza nei kunovatora? Dzinongwana kusvika kuti pamwe dzimwe dzinokwana. Wewe uchatozobwera pano nankazi wakwatira. Hai ndoda kugadzirirai zvese ambuya wako uya pano uroyi uwo upere ndoda kuti utozouya pano wane mukadzi watoroora. Ndichichira kuti pamwe dzimwe dzinguva manheru pamwe akatanga kunoita kumareni awo naamwe usiku anogona kuzotanga kuzochinja. Aiwa usatye kana vakaenda kunoita mameeting yavo misangano yavanoita nevamwe vavo hapana chinoshanduka. Saka kumameeting vakabata dare ravo. Munenge makawanda. Kunenge kune vanhu vakawanda wanda vakasiyana siyana. Vamwe unotovaziva kana musiri kumameeting. Eh, vamwe vacho vemaraini vatinenge tinavo vamwe nenge tichitovaziva. Vamwe hatitovaziva tinongonosangana ikoko totopedza zvatinenge tichiita ikoko tichienda. Vamwe vacho vanotobva kuno kuZimbabwe. Ah, kunongobva nyika dzese munongobva vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanobva Malawi, vamwe vanobva kuZambia, vamwe vanenge vachibvawo muno. Munosangana. Saka mune mukuru ikoko anenge achicheya meeting. Eh, kunenge kune mukuru mukuru. Anozvura ini kuroya. Asi mukuru mukuru anodarika sekuru Tasvu uroyi here? Gadzira pasi manzwa rinokomana. Chenjera kupisa munhu. Tora jira, tora jira kumbofuka. Waikare mushonga. Eh, ndaisa mushonga. Oh, jira rinomufukire. Kana rabhururu. Rakakura. Ari kuru. Tora wa. Right. Ah, kana ndikatora rakuru. Pasi kana jira. Oi, sekuru. Jira mbofukira nhaika. Merci beaucoup. Waisa mushonga wekufungaidza kufungaidza. Wangu tateguru. Kwete wakushumira so. Kupisa jira. Ngavhure mateya muise mateya. Ah, fungura minyendo mano. Mutende wa mruri. Futi. Futi. Siya gara mbiya. Imbosiya mbiya imbogarira maita basa sekusiya. Tatenda. Uri kupi kuno? Iwe hanzi uri kupi kunoku? Ndingachose mbiya. Ngatangataura. Uri kupi kuno? Iwe, Unonzani? hanzi unonzani iwe? Unonzani mukomana? Eh? Alausho. Uyu apa ndisi wako ndiani? Uyu ndiani? Pfumbi Andi mukoma. Okay. Right. 3 days uchigeza mushonga pano. Zvakanaka. Tokupa mushonga tidzivirire mbuya wako apo. Ukuona mushonga waiswa iwo ndochaisa mvura nehari yese iyoyo nembiya iwe. Uise mvura. Uyu iwe mukoma wacho unonzi uyu mushonga uyu uchasimudza mbiya iyi. Mushonga uchaisa mumvura. Handiti ka? Munin'ina wako ageze kwemazuva matatu. Muri pano. Ndoda kuti abve panapa apora. Akambenge anga achitaura here pamai uyu zvaaita izvi? Ya. Waiti ukamubvunza aipindura here? Kupano panonzi pano. Takura hari yenyu muende panze. Takura. Takura mushonga wako. Ipapa akatosimuka asina kumubata. Munin'ina wako mudza munin'ina Razhiya simuka tiende panze utakure mushonga. Takura mushonga. Ambuya apera ba. Enda mugare kumushonga uko. Taswa. Ndozvinoitwa. Aiwa pano pano Kwete kuenda ndikuda chidumwa changu.